Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karige kutanga kukwea paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takwikira nyaya ya buditswa one of my political activists weabuda achitaura about kuuraiwa kwakaitwa nyika yeZimbabwe and from education system to health system and the regime ya destroy nyika and they destroyed the education system by creating colleges abo abakudya nawo mari, and they also destroyed the health sector vakacreata hospitals avo pamwe chete nemapharmacies avo kuti mari itendere pavari chete. No singade kuwesta ngwenyu tawangoti mungozo zvataurwa nemurume uyu mwamatudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. maskati vana veZimbabwe maswera sei? Zvakanaka kuti mukati merwendo rwokuti tiwane kusununguka chaiko kuri kusununguka kwenyika yeZimbabwe, mukutsvaka kubatana sevana veZimbabwe zvisinei nekuti munhu anobva kubato ripi kana kuti ndewe region ipi kana ndewe tribe ipi. Zvinenge zvakanaka kuti tionesane zvimwe zvezvikonzero zvingaite kuti tisimbe parwendo tichiziya zvinangwa zvezvatiri kufanira kuti tiachieve kana kuti tisvike. Saka nhasi masikati ano ndichatora mukana wokuti ndikurukurewo pamusoro pema-effects ekudestabilize the education sector kwakaitwa neZANU-PF. Kwave nezvimwe zviratidzo zvaakuoneka kubudikidza nevanhu vakatenga madoctorate, vanhu vakabhadhara kuti vaende kuzvikoro vamasubstandard doctors, vanhu vari kubhadhara even for driving tichiita masubstandard drivers. A lot of things that have been affected, including whether ma-teachers, why the pass rates edu adzika sezvaari, because we are averaging around 33% pass rate per O level. Why has it come to that? And what are the causes? The patashika equals up. Right. Chekutanga, Zimbabwean government ichitora nyika muna 1980. My exams eZimbabwe academics up the O level aitwa ku UK and the university inonzi Cambridge ndo yaiseta ma-exams atainyora muno muZimbabwe. Yotsvaga ma-markers aiongororwa kwazvo kuti vane kodzero here kana kuti vanokwanisa here. Then tanga tine vanhu vakanga vakadzidza vaine kugona kwavo kwavaigona nako, who were not forced on us because of corruption. Saka izvozvo zvaiita kuti vanhu vese vanenge vachinzi vapasa vanenge vakapasa zvemazviro kwazvo, because Cambridge had a brand to protect and a name to protect. So haigona kuita kuti ma-exams ayo akanganiswe kana kuitwa tampered with. I think pane pakatombo ita leak yema-exams, then he was the only minister akaita say aka-resign because of the scam iyo yakaitika exam leak. I think ainzi Garwe, if I'm not mistaken. Those who might still remember him, you can also help me. But kuti zvairatidza kuti the system was compact and impact, and kulikisa ma-exam papers kwaive nema-repercussions, right? Saka we had people vaipedzisira vachinzi vakapasa maths vanhu unostada zvine chekuita nezvavakanga vakadzidza. Yes, to some extent the education system was so poor in that yaisapa ma-practical subjects akawanda like agriculture and stuff like that, because it had been designed to eliminate the blacks from such sectors by the whites, because it was the system that we inherited. So it was not much focused on practicals. Ma-practicals anga aripo, yes, there were companies dzaiabsorba vanhu vachienda kuchikoro
vachinodzidziswa mabasa ikokoko 4 years and stuff, vograduate vapedza vanga vachiita mechanics vaona vakazorwa maoiri vari muna first it was something prestigious kuti munhu apedza apprentice 4 years ari mechanic and aiswera ari muna first munhu achimukandira mari akapfeka hembe dzine maoiri and stuff. It was prestigious because only the best would have been absorbed, and the very best not because of corruption or anything, or it was not a tempered with system. So it bred some of the best brains. That's why you find the world over as of today, vanhu vazhinji vari kuita ma-institutions well-known, they are Zimbabweans. We are scattered all over. All that brains dzakabuda because of the problems that were bedeviling the nation. But tiri kuti varume vafunga zvekuita temper ne-education system vakachibva vazo-withdraw Cambridge. Iyo Cambridge yava kuchidzidzisa kumakoleji ava vakutanga to attract vana vedu kuti vachienda ikoko they banned the system. Ndobva vaita zimseki yavo kwakuchitanga kuti mapepa akutanga akalika year in year out. Why were the papers leaking? Because vanhu vane mari vakanga vachiona kuti vana vavo havasi kugona madofo, but they wanted them to have prestigious jobs, so they would buy the powers that be the protectors of the system. Maprotectors ndobva vavhura makumbo vatanga kuita sei kupuhwa chikafu chemari, distorting the education system, which is very, very dangerous. So system yakaitika over the years. Pamwe pakamboramba institutions akamboramba akamira senursing, yakamboramba yakamira ichiramba ne-doctorate medicine kuma university until it was all compromised. Ndokubva vanhu vane mari vakutanga kuwana nzvimbo, vakutanga kubikirwa ma-results and stuff like that. Ma-certificates enhema akutanga kumuka, pezira vanhu vatanga kuenda kuteaching vari madofo. Saka at the end of the day munhu akatenga the system will always be substandard. Maticha achagona kudzidzisa vana. The result, poor pass rate. The result, examination leaks, infiltration. Saka it infiltrated the education system kusvikira yakuproduce vanhu vari rotten. And the level yayasvika right now yakuproduce madoctor ari rotten. That is why you find so many accidental deaths after operations, after medical doctors achitadza kuita proper medical care of their patients. Saka we now have muma streets they are roaming substandard doctors, roaming substandard nurses, roaming substandard teachers, roaming mechanics. It's a rotten system because the education system was compromised because of money. So what do? Because vanhu vari kutsvaga mari vaona kuti vauraya education system yenyika, ndobva vatanga kuvaka makoleji avo, ndobva vatanga kuti college yangu inoitisa Cambridge. We are now paying huge amounts kuti tiendese vana vedu kuma private colleges avo ivoka vachiwana imwe mari. So these guys are not gonna stop, because right from the beginning Zimbabwe is a landlocked country. All these things come in, we import. Whatever we wanna use that we don't produce, we import. One of the cheapest transport systems is railway system. Railway yanga iri yenyika, National Railways of Zimbabwe. Ndobva vaona kuti tipinde mu National Railways of Zimbabwe zvogona kunetsa kuda kutanga kutenga matrucks kana kuti, because it's a parastatal yenyika. What do? Let's destroy the system. Taura NRZ toita matrucks edu isusu. Matrucks edu ochiwana macontracts ku government ekunza zvinhu munyika. Saka muchiona kuti ndo vakabata oil sector yese. Transportation oil iya takavaka during mazuva eRenamo, takavaka ningi pipe Beira corridor yeningi yeoil yekuti ipote ichiunza oil yaitachengetesa nemasoja. But right now rakaprioritizwa oil iri kufamba neimomo ndedzanatagwirei. The state is not benefiting, yet it constructed, it's a multi-million ningi tunnel
from Beira kusvika muno Mamtaro. I think it was expanded kusvika Barua, if I'm not mistaken. I don't normally follow that, but that's fine. But kuti vakauraya that ndokubva vaita kuti mabasa avo matracks avo awane business. Vauraya health sector right now. Kwete Mbijana kune manesi masubstandard avakaita kuti vawane nzvimbo nekuda kwechizivano, ndokubva vachiita kuti vatadze kuvabhadhara manesi aya ochitanga kuba mamedicines. Mishonga yese inogona kuuya muzvipatara iri kubiwa nemanesi nemadoctors. That's how bad the corruption is. Saka kuchipatara iko kuwashaya mishonga, handitika unonotenga kufamasi, ivo ndo varidzi vemafamasi. So they are failing to supply medicines muzvipatara kuitira kuti tisitende kumafamasi avo, just like they have destroyed the education sector kuti tiendese vana vedu kumacollege vagozonodzidza Cambridge yavakabhana, yaimboprovidwa neUniversity of Cambridge to all schools including a government. Now mwana kudzidza pagovernment akudzidza pachikoro chinoshoreka kwete zvekutamba. It's now the worst. Teacher wepo is underpaid, ari kuedza kurarama nema-extra lessons nekutengesa masweets and stuff like that, but zvakadzvanya. So we have got teacher ari so immoralized, haana kana morale, haana kana attitude, haana kana happiness towards his or her job. Ari kuita money government school isiri kuprovida Cambridge. Iyo vane vakutaura maadvantages eCambridge vachiadvertisa kweri kunoita Cambridge, but ndo yamakadzinga yataikwanisa kuendesawo isusu vasina mari. So the education system is now producing everything that is substandard, whether they are engineers, technicians, lawyers. Everything is now a rotten system yaane honye dziri kuita kutakanya Zimbabwe. I was talking to some guys about the recent spate of accidents that are happening in the country. Ndikati, do you know why? VID haisi kubata motikari because motikari dziri kungobhadhara mari. Dzabhadhara mari ka kurati anoregera motikari iri unroadworthy ichitravera paroad and it's risky. Vamwe steering haina kuita mushe, maball joints zvakaita sezvese zvinenge zvisina kuchekwa, saka iri kufamba nezvinhu zvapera because muridzi wayo haasida kuzvidzorera because it's a cost, ari kungoda mari because nyika yakaoma. Saka it's putting people at risk. So tine thousands and thousands of makombis ari kutransporta vanhu ari unroadworthy because the police is being bribed, VID is being bribed, and those are death traps dzevanhu muZimbabwe right now. So we are in real trouble, kwete Mbijana as a nation. But the starting point, it was destroying the education system, which they've destroyed totally, in totality, in total. And haisi kutomboda iyo kuti vaitwe resuscitate. That is why we are saying Zimbabweans, we should unite, cut across political divides, cut across religious divides, so that we have got one common cause. Definitely the whole system that has been happening and living in Zimbabwe must be dealt with viciously and totally eliminated, because it's not human conducive to have people living in it. Haina that element yekuti vanhu vararame. That's why we are the highest exporter human capital muSADC. Vanhu vese vari kutiza, ma-engineers ari kutiza muno kunoita basa remahotels kuSouth Africa, unosenza mumafarms, kunosenza everywhere. Some have been eaten by crocodiles. Kana tichizenge taita cross this, trust me, we have got a lot of stories to tell as a nation. We need to know a lot how people crossed. It will be films after films emanating from our disaster, our depressions, how people crossed the crocodile-infested Limpopo. They would be telling us true stories. They would be telling us how it happened, how they survived the xenophobia. There is a lot to be told. So let's keep going. But Shiramba Chizisano, these are the reasons, some of the fundamental reasons that we should know why we say a revolution is necessary in Zimbabwe.